Okay. Okay, we're back. We're just waiting for Madharis kuti adzoke tipedzise nyaya yedu yatatanga yerora. Yati yatanga iri nyaya iyi haisati takada tichiroda kuti titaure chazvo. Pane nyaya Iri kutotanga. Aiwa, saka tiripo kuti tinatsonzwa kuti nyaya yerora yakamira sei. Because it seems as though vanhu havasi kunatsowirirana nenyaya yekuti character. Okay. Yeah, I said, totanga. I think chimbomira mbichana. Chero wana sisi mwere vanoziva kuti kana tikanga tabata dzimwe nyaya kubva kare kasvika rekeko inohoda 2 days here. Because iyoyi tichiri pafirst half tichadakuenda pasecond half yakupfuura nyaya iyi pane dzimwe pfungwa dzatauda kuti tiise pamusoro penyaya iyoyi kubudikidza nemashoko anga kutaurwa nemumwe mutauri. Isusu pamunhu wese tinokoshesa zvaanotaura but Anzi, we can hear you now. So tadzoka back again and we're still talking about nyaya yerora. For those who are just joining us, my name is Tanya, or you can call me Ta, and nasi tiri kutaura nyaya yerora. Toda kunzwisa kuti rora chi, and what's the purpose? What does rora serve in a relationship? Kana kuti pakati pemhuri two. Saka we are continuing the discussion. Tambenge tataura kuti basically rora kubatanidza ukama pakati pemhuri yemusikana nemhuri yemukomana. Saka I think now the issue is kuti mari kana munhu ari kubvisirwa 5,000 nemunhu ari kubvisirwa 2,000 zviri kuzosiyana papi. Vamwe vari kuti character, vamwe vari kuti zvinoenderana nekuti mukwasha ari kutambira mari. Saka tiri kuda kunyatsonzwisisa kuti nyaya iyi iri kufamba, nyaya yerora inofamba sei. And also kuti kana uri diaspora and you might get together nemurungu and you want to explain kuti rora chi, unotsanangura sei zvekuti munhu anokunzwisisa kuti rora chi. Saka tina kola watinaye panapa ambofona before, so he's going to explain zvimwe zvinhu zvaanga achida kutaura. Kola. Tadzoka pachirongwa. Taurai zvinhu. Hello? Ndiri kukunzwai? Can you hear me? Okay, tatiti kushep. I can hear you now. Yanga break, but ndakunzwa zvakanaka. Okay. So you can continue. Yeah, tata kushepza watitogona kuti Tanya kana kuti Ta. Ndizvozvo. Yeah, saka arutaura ndi chief. Saka ndati arutaura ndi chief EB. Okay. Patakupoka ndandiri kuda kupokana apa ndiri kupokana napo hangu ndichizopa dzimwe pfungwa dzangu pamusoro penyaya yedu ndepekuti kubvisirwa kwemunhu rora hakuenderani nekuti munhu wacho ari kuroorwa mutsvuku, mutema, akadzidza, haana kudzidza, hazvisiri izvo zvinotaura rora izvozvo. Kana mari inofanira kubvisirwa munhu pakurodzana izvozvo. But papanzi character, because zvazhinji vabereki pavanokudza vana vanoona character yemwana kuti apa vakaenda vanenge vanokwanisa kunomisa musha, asi uye akaenda anenge anogona kuzotadza kumisa musha zvekuti zvichida anogona kudzoka. Saka zvazviri kunzi character yemwana ndo iri kutariswa pari kunzi munhu ngaarora. Nyaya inoitika pakuroorana ukaona wauda kuroorwa kana kuti munhu auda kuroora, ngatiti vanhu vakuda kuti tauda kuroora sesu wakoma munoti tauda kuroora. Iwo character yemusikana wakuda kuroora, munhu wese hapana munhu angada munhu ane bad character uri pabata. Munhu wese anoda character yakanaka. Endewo futi semunhu ari kutoroorwa kune asikana ari kuroorwa, hapana anofanira kunge aroratidza character isiri right pakuda kuroorwa kwaruda kuita uri pabata. Ndiri kupanzwisisa, but apa munhu kana wakura nevabereki vako
vanenge vachikuziva. Maybe unogona kuti pamukomana ndianogona wanzira uchiwanda kana kudii, asi vabereki vanenge vachikuziva unhu hwako. Zvinoitika ndezvekuti inini maonero andinoita ndekuti pendamboti ndine zvinhu zvandichada kuti ndiwedzere nekuti tidzamise pfungwa pamusoro penyaya yematanga erora. Handiti ndinotoziva kuti kubva kudhara ndamboti tipfuye nemushoko patatanga kutaura kana uchikutondera ndezvekuti kudhara chaikwepo pairodzana vanhu kana uchinzwa kuti kune kwaitemwa ugariri kutemawo izvo zviya zvemagoboti uchida mudzimai nekudini. Nhau yakanga iripo kubva kudhara haisiri nhau yezvinowana munhu ari kuda kuroora kuti anowana sei kana kuti kudini. Up to now ndopfungwa yatinofanira kuramba tiinayo sevasikana nevakomana vari kuda kuroorana kuti it's not about money. Inyaya dzerudo unomudairi munhu ari kuroora. Kozi uchaona kuti dambudziko chaitika ndekuti nhasi uno madzimai ari kuita gumbo kunze egombo mumba haana kufambira. Pamwe akatobvisirwa ukatozvitarisisa mudzimai anenge akabvisirwa maybe mari inototyisa. Koitawo kuti mudzimai akabvisirwa mari shoma akatogara zvakanaka akabvisirwa mari shoma vari kutowirirana nemhuri kuroorwa kwakaitwa. But uyu unoona paunobvisirwa mari yakawanda wakawanda unobvisira mari dzakawanda. Ane zvinenge zvaitika zvekuti maybe kuda kudzvanyirira kana kuti anoona kuti munhu haanyatsi kundida nemwoyo wese pakudanana kwavo ochida kuzoratidza rudo nemari kutenga munhu kuda kuvhara uyu munhu kumukwidivira nenyaya dzebhegi kurupamata. Zvori nanhasi vakomana vakawanda vanofunga kuti vari kutodiwa nevasikana vari murudo kutaura kudai nekuda kwokuti vanosvika ivo vanenge vari kuwana. Saka izvizvi zvinhu zviri kudina zvichinetsa upenyu hwachinetsa. Hakuna munhu anoramba kutengerwa chinhu kana kutengerwa mota kana kutengerwa chinhu chakanaka. But zvione zvitarisise kuti munhu uyu handiri kuda kuti ndinoda kuroorana naye nezvandiri kuita angava ari kuda chii. Haisiri nhau yemari here kana kuti nhau yechii. Because muchafurirana kana ivo wacho vasikana vanongoshingirirana ende vanogona kunye kupretenda otodai nanhasi saka uri kuona vanosvika pakuchata wachata muchato yako haulasti hakuna kuonoenda because situation paakanga ari angoona iwo mari iripo ende unobvatomubvisira ndokubvisira mari yakawanda but pasizorina rudo. So kungobva mubhaibheri zvendataura ndezvekuti vanhu munofanira kutanga madanana imi manzwanana mukomana nemusikana tisati tosvika pakubvisirana. Obvisirana chero mechinzwanana chero pakabviswa mari shoma sei asi muchidanana pabviswa mari shoma chero even vabereki venyu vanogona kuzvinzwisisa. Pane pekuti vabereki vemusikana anonyatsoona kuti mukwasha haana chinhu vausati vamboona vakwasha vanochengetwa nenatezvara ndizvozvo zviripo. So nhau iripo yakakosha ndeyekuti rudo rwenyu rwabvira papi. Hakusi kuwandirana here kuri murudo uri kupamata. Ndo zvinotisvitsa kuti panhau yeroora izvozvo zvekuti kudanana kwenyu nekudai. Because vanhu vakawanda kuudza chokwadi umweni munhu ari kuroora mwana mudiki ari munhu muhombe because anowana. Uyu mwana uyu adira munhu muhombe uyu amuda nenyaya yekuti unowana kwete nenyaya yekuti isarudzo ndo murume wanoda kunge ainaye mumba urupapata. Ende uyu nenyaya yekuda mwana mudiki unokwanisa kubvisa mari yakawanda kutofadza vabereki ava kunyange dai vanga vasikatodi vabereki ava. Vamwe havachatokwanisi even kuripota makesis ekuti inenge yarepi because ari kuona mudhara atora mwana wake kuti idhara rine mari rinochengeta wachengetwa vabereki ndo zvavanoda zvemari. So nyaya dzevabereki wemwana mwanasikana panyaya yepfuma nekudai dededei ingori nhau kuti process kudanana kwenyu kudanana kwerudo chairwo here kana kuti kudanana kupi. Ndazvinzwisisa. Kune vachangotibata ini ndinonzi Tanya tiri kutaura nyaya yeroora. Ndine mubvunzo. Ndoda kubvunza kuti inini tongoti ndoda kuroorwa kana kuti in total ne2000 vabereki vangu vobva vachaja mukomana wangu 10,000 pakadaro ndinoita sei because maonero andakaita hangu kana isiyasa nyaya dzeroora inini pandinoroorwa I don't have much say yekuti ndiri kuda kuti ndiroorwe mari vabereki ndo vanochaja mari
Saka inini kana iri nyaya yakadaro tinopafambisa sei? Chekutanga iwo aufana kunge une figa kewo figa yekutoti tapo totatanzi ndoda kuti kana kuti Peter kana kuti Brighton amene mukomana anenge achida kuroora anofanira kundibvisira kana kuti 2000 then abereki ozonga ine figa yawo hazvisirizvo. Kana muchidanana zvekudanana zviya mukomana arikuda kuti akuroore mukudanana kwenyu anogona kukuudza kuti musikana wangu ndoda kuti ndikuroore ndauda uchiti ndikutore kunonzi toti kobvunzira kobvisa mari usati waenda kumba kuwana. Saka anogona kukuudza kuti ndandofunga kuti nditsvagira mari kuti ndinenga mari kakadai iwewe ndokwava kutaura natete manje tete wako mukomana wangu akuda kundiroora ari kuti zvakati zvirikudai nekudai matokusi adi atanga uko iwewe kumba kwenyu uko hazvifaniri kutomboti paite mibvunzo yekuti munhu ari kuuya nemari yakati kana kuti zvakadai. Hazvifanira zviri zvinhu zvakutozikanwa kumberi kuti mari iriwe mari haana mari rane mari zvinozooneka mudariro vanhu vakagara mukicheni muya wakuita tsika dzacho manje ubhabata. Saka zvekuti zvefiga zvinochizotobuda uyu mukwasha akupiwa list toda gorosari rusambo imari yakati mapwanyarusosa imari yakati mativenya ndebvu blanketi chichi palist apo ndopa kuchitona kuti roora yangu inini bhiu racho rakamira rakadai mukuwirirana. Ndakanzwisisa ipapo. Hakuna price kupenyatsa kuti tine price mari inofanira kuti irorwe munhu nemari yakati asi zvambotaurwa nakola zvekuti fixed price inenge iri right because pakadaro nakola wandambotaura naye before zvine zviri right kuti munhu wese ungoziva kuti kana tichiroora imari yakati. Aiwa ndati panobudira figa ndapanzwisisa hangu ipapo. Ndipo unopiwa list iwewe wakunzi panodiwa zvakati wakupiwa pane vari kuti zvinhu hanzi kwanzi these days vanhu vanenge vatoita list hanzi these days vanhu vanenge vatoita list yezvese way before the day kutoti munhu asati auya kuzoroora vanenge vatogara pasi. Hamusi kundinzwa? Hello? Can you hear me now? Zati network yangu ile. Hello? Hello, can you hear me now? Hello? Urundinzwa ere? Ndiri kukunzwa. Urundinzwa? Ndiri kukunzwa. Taura tinzwa kuti ndanga ndichiti zveni kwanzi these days vanhu vanenge vatoita list yezvese way before the day. Pana zvandanzwa. Kwanzi zvoni mazuva ano vanhu vanenge vatoita list yezvese way before the day. Vanhu vanenge vatopanana wakutoziva day risati rasvika rekunobvisira anenge akutoziva figa. Ndozviri kutaurwa ndemumwe munhu aripo. Ari right zvinhu zvinogona kunge zvakuitikawo kumweni kwezvakuitika but isusu kubva kumashure patsika nemagariro nezvese zvinoitika izvi hatisatambozvinzwa. Ini kutotanga kutozvinzwa ipo papa ifirst time kutozvinzwa asi hatiti hazviko because zvinhu zvinotanga but uchaona kuti kushandura zviri kuita vanhu kushandura zvinhu zvakagara zviriko kuzviti hazvichaiti but auda kuti munhu ange achiziva figa akutouya zvichaita kuti munhu kana anga inenewe tiri kudanana chaizvo kuti todanana kana ndatine 500 US indonzi kurudiwa noti 5,000 ndichatadza kusununguka kumboenda nepentini apo 500 iya
because ndani 7,000 kana 10,000 saka unonga wakunga munhu asingaiti wakuenda ne500 unotonyara uri pabata. Saka zvainzi zvinozooneka zvakuitwa vanhu waungana mutambo watanga ndo panofanira kuzoti munhu azive because titakangana kuti nyaya yeroora tataura nyaya yekuti isusu kunobaitiwa zveugariri kuita sei havasi vanhu vese vachawana mari vachakwanisa kuroora mari dziri kuroorwa nadzo ma2,000 ma3,000 ma5,000 kusvika jesu vauya vamwe vanhu vanenge vachiwana zvishoma shoma nekudini. Vamwe vanonge vatongori nemombe nembudzi, vamwe vanonge vasina kana mari dzekudaro uri pabata, asi hazviri kuti havafaniri kuroora kana kutonyatsa kutoitawo mhuri dzakadaro. Tovanhu uchatoona kuti wacho vasina mazimari akadai vari kuroorana mukuwirirana nemukunga mukushaya todzimba dziri kutolasta dzisina maproblems. Saka isusu zvatiri kuona nekukoshesa tichichinja zvinhu tichida mazimari akawanda ndo pane abuse kana marights ako semuiwo mukadzi wakaroorwa munhu akabvisa mari yake yakawanda wakunzi uri housewife iwewe apa iwo uda kutoitawo zvaunoitawo wauti handifaniri kuitwa housewife kunotadza kuteerera seiwo munhu makachaja munhu 15,000 20,000 nokuda kuti ndo mari yekuti ugare pamba iwewewo ndakutora kuti ugare pamba. So zvine maproblem. Okay, ndine umwe mubvunzo. Kana mukwasha aine 500 vabereki vakange list ikange yanyorwa yobva yanzi yachajwa kana kuti 2,000 zvinofambiswa sei? Hapana vari kubvunza kuti nyaya yetu kutaura nezvenyaya dzeroora. Tikuda kunzwisisa kuti nyaya dzeroora dzinofamba sei. Saka mubvunzo wangu Kola nachibvunza kuti kana mukwasha auya nemari inenge isina kukwana zvinofambiswa sei? Ya ndopenda ndichataura payata kuti nyaya yekuroora munhu haafaniri kupiwa figure asati atosvika kuti ari kuda kutonotanga kubvisira utonzwa kuti uri kufanira kuenda ne2,000 unopaona hapanyatsi kuita panongoita ndikupekana kuti munhu anofanira kuzongoona zvinhu zvakuto asvika manje iye onzi mari kana kuti 2,000 arimo ambobvisa mari dzemundiro dziya uchipiwa list iye ndo pano chimbobvisa kana kuti 500 ndandamboya ndine 500 ana baba saka ndichachimbotsvaga imwe yacho yasara uri kupabata. Saka kana mukwasha anga aine mari yaanga ainayo kana list ikazoexceeda kana kuti mari ikazoexceeda mari yaanga akaestimata iye anozodzokera ozopedzisa. Ndo pane mubvunzo wangu. Ndizvozvo chaizvo kunonzi ndambokudza kuti kuroora hakuperi bakuroora kunogona kupera akupa kutaura but hakuperi bakuroora. Zvazvinoita ndezvokuti kamari katomboya nemukwasha kanotorwa chero muruda 10,000 akamboya ne150 US 150 US munotora because mukwasha wenyu anenge ari kumbotsvaga ane zvikuiti zvakawanda ari kuda kuchengeta mwana waari kuroora arikuda kumuitirawo something arikuda kumuakira imba arikuda kurarama upenyu hwavo ari kugadzirawo future yavo saka anofanira kubhalansisa kwese. Saka kana amupaine padoko pauya napo kana zviri zvokuti kurodzana kwekutsvaga ukama anofanira kunzwisisa vanatezvara hakusi kurwa. Alright, ndazvinzwisisa. Pane zvimwe here zvamuchiri kuda kutaura tichitaura nyaya dzeroora idzi? Because panenge taurai zvino. Alright, inini nyaya ndaida kusimbisa panapo kana kuti ndingakombirisa kuti tinyatse kuudzana nemo chokwadi chisingaputsi ukama ndeyekuti pauri ipapapo iwo unogona kuroorwa nemunhu asingawani mari yakawanda maybe inoenderana yemungafunga because kakawanda kacho vanhu vakutaura kuti inini ndakaenda kuyunivhesiti ndikadai ndikashandisa mari dzakadai saka pakuroorwa kwangu kufanira kuroorwa nemunhu anondibvisira mari dzinokavha mukudzorera mari dzandakabvisirwa nevabereki zvichidai nekudai uri pabata. So chinhu chaunofanira kundoziva ndechekuti mulife ndinongoudzawo isusu vakomana nevasikana ndechekuti kuroora
ngakusava kuri pakufunga mari sitereki kuwanda kwayo kana mawanirwo ayo, ngakuve kuri pakudanana kwedu kuti munhu anondida kusvika papa, anondida ere munhu amune mumatambudziko, anomira neni ere. Zvemari nezvimwe zvese zvinozotevera kana kuuya, because tikangodaro chete, chero iwo unonga usina kusungikana kutaurawo pfungwa dzako muri mumba kana muine rudo rwechokwadi kuti baba yemwana ini ndandofunga kuti timbodaiwo nekudai nekudai, hauchanzi nyenya ndaura ndakakubvisira, unofunga ndikangorasa 10,000 yangu, ndikarasa 5,000 yangu. Aiwa, munonyatsoziva munonzwanana pazvese, munhu amune matambudziko kana paine parudo communicatwa munokommunicate. Ngatisadakana even material things, batirira pazvinhu zvetikuda nenyama nepfungwa sitereki, harusi rudo, because imba yacho futi still iwo ukadira munhu zvinhu kana nyaya yekuti vamwe vanondiroora mari yakawanda. Mangwana munoona munoda mai mwana chaichaiwo, munoda nemwoyo wenyu kuti ndo type yako iri Lazaro isina mari type iyoyo, apa iwe munonyatsonzwira shuga. Saka uchizwa kuti kana amwe akadzi ari kudanana nemagarden boy vari kudai, anenge azonyatsochiona kuti ichi ndo chimunhu chine rudo. Baba yarongondiwachisira wakangonditora nenyaya yemari, papa kaipa pendandiri, but kuchinonyatsa kunangirwa nokudinga bheta nditohisa tsaga yemari, because ndo rendinonyatsaonzwa kudai ndo rine rudo. Tazvinzwa kula. Maita basa nekuita come through. It's okay, tinozobatana muzvimwe zvirongwa. Ndinotenda zvangu nekuda kusangana kwataita uriwo munyowani muBateris pano tichikona chihosta tiri tese, tinongotsigirana tichiramba tichidzidzisana zvakanaka. Ndo zvatinongoshuwira, and yose kutaura kwako tichiri musikana, I wish you the best, and tinotofarawo kuti kunyange ukaroorwa nemunhu ari kuda kutokuridzira kamhururu chete pasina kana muchato kana chero nzira ipi yaungaroorwa nayo nemunhu anenge achikuda kuti agare newe muupenyu hwako, tinongoda kuti tikukorokotedze kuti tishuwe zvakanaka pazviri, tisasati aiwa tava anga ari payakomana kana kuti aigara munyika yakati shiwa anoroorwa nemunhu wekumusha kana kuti zvazodai. Tisasatsvaga izvozvo, asi ngatikutenda Mwari nekuda kweimba yaanonga akupa iyoyo. Aiwa, ndizvozvo. Maita basa kola. Ndinovimba kuti munova neusiku hwakanaka, and thank you for coming through. Welcome. Goodbye. Goodbye. Thank you for joining me, my diaries, in this week's episode of Youth Diaries, and I hope kuti tinoramba tiri tese in future. And kana mine suggestions and my shows, you can always come through and drop your suggestions. And thank you so much kune maparents edu anenge achijoina, because we have a lot to learn and would like to learn it from you, which is why Youth Diaries isn't a specific age group. It's for us to learn. Saka, I hope you have a good night, and thank you very much for joining me. Good night.